My man. Hope ndarota usiku uno. Si hope idzo dzine chirevo chete. Marote iko baba mwana. Nditonyatso dzinzwa hope idzodzo mabhonzo mangu kuti Mwari pane zvaari kutaura. Hope dziko since morning muchingoti hope mukambotura befu mukadini. Chiko chamarote. My mwana. Hope idzi dzine chirevo. Ndarota zichinzi ndipe pay yose kuchechi iri yeseed. Pay yese. Pay yose kuchechi. Saka yamapindura kuti chii? Ndogopindura kuti chii hope guys. Imi matanga nyaya dzenyu dzekuchechi. Da kufadza vana mufundisi. Matanga. Ende chinondinetsa ndechekuti sei tuhope ito tuhope mweya wazonditi mweya wazo sei zvichingowira kwamuri. Ini ndoziva kuti Mwari ndiMwari vasina confusion. Ende dai kuri kunzi izvoni dai hope dzacho dzichimbouyawo kwandiri dzimwe nguva asi dzinongowira kwamuri kana kumbotirotesawo kahwani timborota kuti mumba musaite confusion. Why dzichingouya kwamuri? Ihope kaidzi mai mwana. Saka ndingaitewo sei? Ndodzandinenge ndapiwa. Musada kundiedza mu14 baba imimi. Kana muchitsvaga zvigaro kuchechi tsvagai nedzimwe nzira kwete yekutora pay yese kuti mumba muchiita nzara. Ndiri kutoona mweya wepoverty ndoutori papo. But kana maramba henyu mai mwana tochimboita hedu zvechegumi. Cheguma hachikwani because muri kuzviziva kuti birthday remwana wedu ndichada keki, ndichada hembe nyowani, ndoda kuinvite mafriends angu, mafriends emwana. Saka mari yese inozobva kupi kana mabvisa 10% iyoyo. Ipapa ndo patogara tichinetsana. Ndosaka ndisingazokuudzi dzimwe hope. Hope dzeiko imimi munongoti hope ndarota ihope dzeiko dzamuri kutaura. Ndoziva kuti unomesa musoro. Manje zuro runo ndakarota dzimwe hope. Dzei. Ndakatozotadza hangu kuudza nekuti ndoziva kuti idzi dzanga dzina Satani mukatidzi. Tipei izvi hope dzacho ndedzei. Ndedzemweya futi. Ndakatorota zuro runo zvichinzi chinjana mukadzi nababa pa next door. Baba vapi ava vemhasuro here ndo vamuri kutaura. Vemhasuro ava vepa next door. Ivavoka. Ndidzo hope vaje idzodzo dzavainofanira kutondudza kwete tuhope twenyu tisinaba. Ende baba veveka mukadoti nyatsoda kutonyatsozvitarisisa. Ini nababa veveka takadi. Imimi namaile pa next ndidzo hope chaidzo apatomborina kana Satani. Alright. Apatomborina kana Satani. Idzodzi hope idzi dzina Satani mukati idzi ndo dzaunoda kuita. Asi idzi dzeseed yekuchechi haudzidi dzina Mwari mukati. Amendo asi idzi hope idzi ndidzo dzandotoona because inini so same WhatsApp group. Alright. Ndazviona ndosaka ndisingakuudzi hope. Zvina Mwari mukati hauzvidi.